Varume vekupomerwa mhosva yekurepa mai Jeremaya voti hatina kurepa asi tainge tawirirana. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So, ladies and gentlemen, nyaya ndauya nayo inyaya iri pakati paamai Jeremaya the socialite pamwe chete nevarume vairi avo vavari kupomera mhosva yekuti vakavarepa. Varume vaviri vari kupomerwa mhosva yekubata chibharo mai Jeremaya avo vane mukurumbira pasocial media. Vanoti havana kubata chibharo asi vakaita bonde mushure mekunge vabvumirana. Varume ava vanoti dambudziko rakauya pakusawirirana pamari yekubhadhara sezvo vakanga vataurirana $20 asi mai Jeremaya vakazoti vanoda $500 after vapedza bonde ravo. Chitiko ichi chakaitika kuEastleigh munzvimbo yeHarare, so nyaya iri kutariswa pari zvino iri kumatare edzimhosva. So ladies and gentlemen, come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. But inini my personal opinion ndeyekuti vematare edzimhosva ngavabate the network provider to release chats and phone calls recordings between them. Everything will be exposed. So ngatisangane mucomment section muri eZimbabwe muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yaamai Jeremaya iyi iri mumatare edzimhosva.